muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai mukomanashi uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndakaita vana vangu vatatu nemurume wangu, but pavana vedu ava vatatu vatakaita tangosara nevaviri. Zvino tiri kunzi tiri kufanira kuti tinge tichiendesa zvekare umwe mwana 1. Tinofanira kuti tinge tichizoenda naye kuNigeria. Kana taenda naye kuNigeria anonosara ikoko, mweya wake ndiwo unosarako kuNigeria. Tinozongodzoka zvedu tiinaye, asi unenge wangova mutumbi nemumvuri. Iye anosara achishandiswa ikoko. Zvavanoita kuNigeria ndezvekudai, vanoti kana kuri kunzi ukati unenge uchida kuchekeresa mwana wako wawakazvara sezvatakaita inini nemurume wangu, because takabvunzwa kuti munodei chaizvo. Tainge takanzi tinopiwa mari ino expire, but vamwe vainge varipo vakati mari dzino expire dzinonetsa nekuti ndo dzinoshandiswa nevamwe vanhu avo vanenge vari famous. Saka vanenge vachiitira kuti vange vachizivikanwa kuti vane mari, then kana mari dzavo dza expire dzinenge dzato expire, ivo vanenge vava kutongowana mari nekuda kwehuselebrity hwavo. Tikaudzwa kuti mamusicians akawandisa ekuNigeria ndizvo zvavanoita pakunoromba kwavo kwavanoita, vanoshandisa mari ino expire iri mari yehurombwa, hailast forever. Ndeyekuti kana woshandisa unoshandisa zvekurevesa zvekuti vanhu vanenge vachishaya kuziva kuti mari yakawanda kudaro unenge uchimboiwana kupi. Saka nemurume wangu takabva taona kuti sezvo isusu tisiri that famous, tikaona kuti hapana patingazombogona kuti tinge tichiramba tichingowana mari through celebrity hwacho taizowana kupi. Tainge takanzi kana muchida munokwanisa kutanga church, vanhu vanenge vachiuya muchechi menyu vanenge vatori macustomers. Zvikanzi kunyangwe vana papa vakawanda ndo zvavanoita izvozvo, vanopiwa mari idzo dzino expire, then vanozoti nekufamba kwenguva kana vasisina mari dziya vanenge vava kungokama vatendi vavo kuburikidza nemamwe maprograms avo avanenge vachiita muchechi mavo. Tikati izvozvo hatizvikwanise because tainge tichingoda peace of mind, tichingoita mari dzedu murunyararo, tichidya mari dzedu murunyararo. Saka takabva tachizonzi sezvo imimi mati hamusi kukwanisa kuti munge muchitora mari iyi ino expire, zvandava kuda ndezvekuti munge muchisarudza pakati pevana venyu kuti ndeupi chaizvo wamunoda kuti ange achizosara kunoku. Saka takabva tachizosarudza wekutanga mukomanashi uyo akagezesewa. Saka paanotogezeswa pane chinotobuda maari, kuda ndiwo mweya wemunhu unobva wachizobatwa nen'anga yacho. But n'anga dzekuNigeria dzakaita kunge mapriest nekuti vanosanganisa zvose chitendero satanism zvechivanhu, but chisiri chivanhu chakaita sechedu chemuno muZimbabwe. N'anga dzeko idzo dzinototi tiri masatanisti. Saka vakabva vachizotora mweya wekurarama kwemwana wangu, but akasara ari mupenyu. Tikabva tachizodzoka kunoku kuZimbabwe, tadzoka kunoku life yakaramba ichingoenderera mberi mukoma. Tikabva tatotanga kutoitawo mari zvikatoshamisa vanhu vakawanda. Takatanga mabusinesses edu tikararama. Zvino tava kuudzwa kuti tiri kufanira kuti tinge tichizokasika tadzokera zvekare kuNigeria. Murume wangu ari kuti hapana kana problem. Pandakataura naye akataura mamwe mashoko akandibata, akati as long as jongwe nesheshe yacho ichiripo hapana kana chinombonetsa, mamwe mazai achangokandirwa. Zvinoreva izvo kuti vana vatakapiwa naMwari haanei navo, kunyangwe zvikanzi vana ava vose vachapera kufa tikaita masacrifice, iye anenge asitomborina kana basa nazvo. Ndauya pano ndiri kudawo maadvices kubva
kune vedare renyu. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Chandinoda kubvunza kubva kwamuri mukoma ndechekuti munozvionawo sei? Ndodzokera here nemurume wangu kuNigeria kana kuti iyi yava nguva yekuti ndige ndichibuda pachena? Hama dzangu ndobva ndachidziudza kuti ndo nyaya iripo, ndo zvakaitika, vange vachiziva kuti nemurume wangu ndo zvatakaita izvi. When you post, please tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngativabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section ya pakaipa vari kuti ivo vakaenda kuNigeria havachazivi kuti voudza hama dzavo here kana kuti kwete. Asika vanhu vane zvivindi kunze uko. Hanzi tinosiya mweya wemwana, unosiya mweya wemwana wako ikoko kuNigeria, wongodzoka nemutumbi, mwana anosvika obva achizofa, kupedza vana vose kufa kuti fi pakaipa. Let us try to assist him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Ininiwo ndiri murume, ndakamboshanda ndichiita basa rekuguma mukomanashi. Vakomana vandainge ndichishanda navo dzainge dzitori mhondi chaidzo, ende ndaitozviziva kuti ivo vainge vaine vanhu vavainge vakatomboponda imwe family yose. Vakomana ava vakazopera vose kufa mushure mekunge vasungwa. Vamwe vakasungirwa kuBait Bridge kuZim side, vamwe vakazosungwa kuSouth African side, asi vose vakafira mujeri. Saka ipapo pandaifamba navo vakomana ava mukomanashi, taiti tichifamba zviya wainzwa umwe wacho kana akatanga kudzvova, totobva tachizotozviziva kuti kumberi uko kwatiri kuenda anenge ari manake. Aita sekunge ainge aine shavi rekufembera kuti izvezvi kune vanhu vatosimuka muBait Bridge vava kutofamba vachitoyambuka kuya kuSouth Africa. Ende aiti kana akataura zvaataura maitozotosangana nevanhu ivavo. Nerimwe zuva mukomanashi takazoti tiri kuBhawa, ndo musi uyo wandakabatana navo. Ndainge ndisingazvifariri zvekurwa muBhawa, but ndainge ndiine umwe mukadzi wandainge ndichidanana naye. Saka akatanga kunetswa neumwe mukomana, ndokubva ndachizotanga kunetsana nemukomana uya. Ndainge ndichida sapoti yavo. Ndakasvika pakumubaya mukomana uya akabuda matumbu panze, asi haana kufa zvake. Asi chakazotanga kundinetsa mukoma, chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosiyana naro basa rechiguma randainge ndichiita. This was after mukomanashi ndasangana neumwe murume uyo wandisinganzwisisi kuti ainge ari munhu, aiva Satani, ngirozi kana kuti Jesu vainge vaburuka vachibva kudenga. Mukomanashi ndakaona murume ainge ari weblue kudaro, kuseri kwake kwainge kuine chiedza chainge chichivheneka. Ndainge ndakatobata maturusi angu ebasa ndichitogadzirira ndichitoti ndava kutoenda kubasa kunorobha vanhu. Ndakangomuona akamira pakati perodhi, ndokubva andinongedzera nechigunwe. Haana kutaura neni kusvika pari nhasi. Handizivi kuti language akashandisa language ipi, but akaita sekunge akaita zvekuisa mashoko mupfungwa dzangu, kuita sekunge akadownloada zvose izvo zvaainge achida kundiudza mupfungwa dzangu. Ndikatoona vision rezvainge zvichazoitika in the future, kuurawa kwandainge ndichazoitwa kana kuri kunzi ndainge ndichazoramba ndichibata mabasa iwawo ekurobha vanhu seguma. Pandakadzokera kumba mukoma, ndo pandakanzwa pfuti dzava kurira kusaidi uko kwandainge ndichida kuenda, kwatainge tichifanira kuti tinge tichizonosangana nevamwe vakomana. Mukoma pane vamwe avo vainge vachitorobha mushini weATM, saka painge patori padhuzesa neikoko kwacho kwatainge tichida kuenda kunorobha. Pavakomana vandainge ndichifanira kuti
ndinge ndichizoshanda navo usiku ihwohwo patori neumwe uyo akazorohwa nepfuti achitomhanyawo. Saka kutotiza kwaainge achiita, mamwe mapurisa awo ainge adaidzwa for backup vakasangana naye vakafungidzira kuti naiyewo ainge ari umwe weavo vainge vachiridzirana pfuti nemapurisa, akatorwa nepfuti akafa mukoma. Naizvozvo ndinoda kungotenda Mwari kuti kunyangwe hangu ndakamboita mabasa akaipa kwazvo zvekuti kana mhuri yangu handitodi kuti vange vachizviziva kuti ndiwo mabasa awo andakambobata, mabasa erima. Mwari vakandinzwira tsitsi. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things they do happen in this world. Yo, zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitendei Mwari kuti Mwari vakakwanisa kuvarakidza nzira yakanaka yekufamba nayo. Hanzi ndakazotendeuka ende ndinonamata. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera iyo yandichashare nemi inyaya iyo yandakareceiva ku page redu reFacebook iri muchirungu. Zvakangoma hazvo vedu we, ndichazama kuti ndinge ndichikupai narration yacho kubva muchirungu. Hanzi makadi zvenyu iriniwo ndiri muvhenda uye zvekare ndakazvarirwa munzvimbo inonzi Njelele, but iko zvino zvindiri kugara kunonzi kuSibasa. Saka ndinotengesa zvinhu around Makadho. Dzimwe nguva tinotodriver kubva kuMakadho kunobata matox tichitengesa. Tinofamba mudzimba uye zvekare tinotengesera mashops, tinotengesa mafruits zvekare nezvimwe zvatinenge tiinazvo. Saka kuti ndinge ndichikwanisa kubata maketi nemakastomers angu mamwe awo andinohodhesera, ndinotofanira kutoti ndinge ndichimuka makuseni zuva risati rabuda ndobva ndatanga kudriver kubva kuSibasa kuenda kuMakadho. Kazhinji ndinowanzokumuka kuma 4:30 kuitira kuti ndisazobatwa netraffic, ndinge ndichizofamba nyore. Ndo zvandakajaira izvi. Business iri randinorana ibusiness iro rainge richiitwa zvekare nevabereki vangu pavainge vachiri vapenyu, asi zvandakasangana nazvo kusvika pari nhasi, dzimwe nguva ndinotadza kana kurara ndaitoshaya munhu wandingaudza nyaya iyi. Zvinhu izvi zvakaitika 8 years ago, dzainge dziri kuma 5. Ndainge ndichitofamba nemotikari yangu like normal Hilux yangu iyo yandinoshandisa. Saka unoti kana wava kunangana neMakadho paya paunenge udarika apo pakaitika accident, hameno zvapangori panzvimbo ipapo. That place this time it feels very different. Tiri vanhu vekuti takajairira gomo riya, asi iko zvinozvi rava kutyisa zvisingaite gomo iroro. Ende kana ndichidarika nemo mugomo umu, hameno zvandinongonzwa munyama dzangu nemuropa rangu. Saka ndakati ndava kudarika napo paspot apo pakaitika accident, ndo pandakatanga kunzwa kuti motikari yangu yainge yava kusanyatsokupula zvakanaka, sezvo yainge yagara ine problem yemainjector. Apa mari ndainge ndisina kuti ndige ndichinotenga, nekuti painge pachinzi pari kudiwa 7,000 ari maviri mainjectors. Saka ndakaedza kuti ndinge ndichisesekedza. Ndakamboti zvimwe kuda ndainge ndisisina fuel, asi ndakati ndatarisa ndikaona kuti geji rangu rainge richiri rakanaka, half tank. Ndakabva ndachizomisa motikari yangu, then ndokubva ndachizoisa mahazards. I pulled off a bit kubuda murodhi. Ndakati ndichingobuda mumotikari, kwakatanga kuita imwe mhepo yainge iine ruzha, ndokubva yanyarara. Mhepo iyi yakangosimuka kuda kwe about 1 minute. Mhepo yacho yainge ichidziya uye zvekare yainge ichindirova kumeso kwangu. Ndakambotenderera ndichida kutarisa kuti motikari yangu yainge isina kuhaka chimwe chinhu here kana kuti painge paine rimwe dambudziko, asi handina chandakaona. Ndakabva ndachizoenda kubonnet. Ndakati ndavhura
bhoneti. Ndipo pandakabva ndachizoona umwe murume uyu handizivi kuti iye akabva nepi. Ainge akapfeka jacket rainge riri rebrown, aitofamba semunhuwo ari kutongofambawo zviri normal. Saka ndakabva ndangofungidzirawo kuti zvimwe kuda ainge achienda kubasa. Asi chakandinetsa ndechekuti murume uyu achifamba aita sekunge ari kuuya, achiita sekunge ari kuinda. Ndakangobwaira ndikatoona atomira padhuze neni. Ndakatadza kana kutaura naye because ndakati zvimwe kuda vakomana avo vanotorera vanhu zvinhu. Saka ndikati nhasi ndinotorerwa mari zvekare nefoni. Takangoramba takatarisana, akanditarisa ndokubva achizotanga kufamba, akafambisa. Chakandinetsa ndechekuti akati afamba ndokubva achizojambira mugomo kumawere. Zvinhu izvi pazvakaitika zvakaramba zvichingoitika. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, but zvairamba zvichingoitika. Aiti kana akajamba akawira kumawere, ndaizviona zvekare ndava mumotikari. Ndobva ndati motikari yangu yastaka. Ndoburuka zvekare mumotikari, ndodzokorora zviya zvandainge ndamboita kutarisa kuti hapana here pakweshera kana kuti chandahaka murodhi. Ndovhura bhoneti remotikari, kungonovhura ndobva ndatomuona murume iyeye akapfeka jaketi rake rebrown achifambisa achiratidza kuti kune kwaari kumhanyira. Then obva angonditarisa obva ajamba zvekare asina kana saundi yaanenge achimboita. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika. After each and every 10 minutes ndaingoramba ndichingomuona munhu iyeye achingomhanya onojamba. Ndaiti ndikada kuedza kuridza mhere, ndaitadza kuridza mhere. Voice rangu rairamba kubuda mandiri. Zvakaramba zvichingoitika over and over until dzava kuma 6 am ndipo pandakazovhunduka ndikaridza mhere. The scariest part was murume uyu airamba achingodzokorora chete zvaainge achiita, achinojamba, achijambira mugomo. Nanhasi uno ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa kutya. Iko zvino ndinoti kana ndava kudzoka komba handichashandisi nzira yemugomo, ndava kutoita zvekutotenderera kuti ndinge ndichikwanisa kudzoka komba. Ndakazoti ndaita zvekuvhunduka kudaro, motikari yangu yakangoita on, handina kana kumboiswicha on, asi yakangoita on yoga pasina kana maproblems. Ndikadhiraivha, ndakati ndadhiraivha motikari yangu ndichingonodzika mugomo, ndikapaka ndikamboburuka because zvandainge ndonzwa ipapo ndainge ndisingachazivi kuti chii chainge choitika kwandiri. Ndakazozvishingisa hangu nekuti ndainge ndotya kuti kana ndikatadza kunobata kumaketi zvinhu zvandainge ndiinazvo zvikasazotengwa kuti ndinge ndichizodzoka nazvo kumba zvinokwanisa kuzoora, nekuti ndainge ndiine madomasi andainge ndiinawo awo andainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodarikira nawo ndichienda nawo kumatox. Ndakazotokumbira umwe driver kuti ange achindiperekedza muswere wese wezuva. Ndakangoswera ndakadumbirwa ndichingofunga nezvazvo izvo zvainge zvaitika. Chinondinetsa ndechekuti zvinhu izvi zvakaitika ndinonzwa ndichida kutaura nezvazvo. Kana ndikada kuudza munhu wekuziva kuti ndo zvandakasangana nazvo, hameno zvandinongonzwa munyama dzangu zvichinditi usataura. Ndakamboda kuudza imwe girlfriend yangu kuti ndo zvandakasangana nazvo, but nzeve dzangu dzakatanga kurira. Ndikatanga kunzwa kutsva. Mumba matainge tiri makapinda dutu remhepo zvekuti munhu wandainge ndiinaye akatoshamisika kuti mhepo yacho yainge yapinda sei mumba imo. Mumba mahwindo nemadhomu tainge takavhara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe mukoma vedu avo vakanditumidzira message yavo kupeji redu iro rekufacebook. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Variko here vati vambodarika napo paya pakaitikira tsaona. Panewo zvamakasangana nazvo here kana kuti kwete? If so, you can come to my inbox and share with us your side of the story.
strange things they do happen in this world. Pane umwe zvekare uyo akambonditumidzira message akati, mukoma, patakaenda kunodhindisa mapasipoti edu takati tichisimuka takasarudza hedu kuti tinge tichishandisa rodhi yekudendron kana muchiiziva, nekuti takatya kuti tinge tichifamba tichishandisa N1. Pakaipa. Ndo message yavakanditumidzirawo iyoyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana uri mugari wemuLouis Trichard, you can also come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.